tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe. Tinoda kuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa na Pastor Gift Ngirozi veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete na Pastor Caston Betera veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Nhasi mustudio muna Pastor Caston Betera ndo vari kutitungamirira pachidzidzo chanhasi chine musoro wenyaya wekuti Zviri Ngirozi, about angels. Zviri Ngirozi. Tichabva takasika kupinda mukati mechidzidzo chedu patinoda kuongorora mibvunzo yakawanda. Chidzidzo ichi chinotibatsira kuti tinzwisise zvimwe zvatinotadza kupindura zvatinoona mukurarama kwedu, asi zvinogona kupindurika tikambonzwa chidzidzo ichi. Saka toda kutanga kupindura mubvunzo wekuti ngirozi dzakabva kupi. Tichaverenga kuna Colossians 1 verse ya 16. Ngirozi dzakabva kupi? Verse 16. Nokuti maari zvinhu zvose zvakasikwa, zviri kudenga nepanyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwe, kana zviri zvigaro zvoushe, kana ushe, kana vabati, kana masimba, zvinhu zvose zvakasikwa naye, zviripo nekuda kwake. Bhaibheri riri kubva ratanga nekuisa pachena kuti kana kuine chinhu chese chinonzi noun, as long kuine chinhu, Bhaibheri riri kuti chiriko nekuti Mwari ndiye akasika. Mapisarema 148 verse ya 2 na 5 inotsimbidzira pfungwa imwe chete. Verse ya 2. Murumbidzei imi vatumwa vake vose, murumbidzei imi hondo dzake dzose. Ngazvirumbidze zita raJehovha, nekuti wakarayira zvikasikwa. Saka ngirozi kana itori noun chiri chinhu chiriko, kwanzi neBhaibheri Mwari ndiye akarayira zvikasikwa. Panobva paita next question yekuti dzakasikwa rii, nekuti pacreation yekuna Genesis 1 hatinzwe panotsanangurwa kusikwa kwengirozi. Day 1 Mwari anoti ngakuwe nechiedza, day 2 anoti mvura ngaiparadzane, day 3 anoti mvura iri pasi ngaiburitse pasi pakaoma macontinents ayo. Obva arayira akati pasi pakaoma ngapaite vegetation. Day number 4 Mwari orayira kuti mudenga ngamuzare maplanets nenyeredzi. Day number 5 Mwari orayira kuti mumvura ngamuzare hove, mudenga muite shiri. Day number 6 Mwari ndobva asika mhuka dzose kwakupedzisira nekusika munhu. Tevere zuva rechinomwe Mwari achizorora. Hapana panotsanangura kuti Mwari akasika ngirozi papi. But Job 38 verse ya 4 to 7 inotibatsira kupindura mubvunzo iwoyo. Job 38 verse 4 to 7. Ndi Job anga ari kutaura naMwari vateereri. Pane zvenge zvamunetsa ari kurwara, saka anganzi naMwari chibuda titaurirane. Verse ya 4. Iwe ukenge uripiko panguva yakateya nheyo dzenyika? Chidudzira kana uine zivo. Ndiani wakatara kukura kwayo? Kana uchiziva? Kana ndiani wakaiyera nerwonzi? Ko nheyo dzayo dzakateyiwa pamusoro pei? Kana ndianiko wakateya ibwe rayo repakona? Panguva iya yakaimba nyeredzi dzemambakwedzi pamawa, uye vanakomana vose vaMwari vachipururudza nemufaro. Saka Bhaibheri riri kuti Mwari paaisika nyika inoi, day number 1, day number 2, hanzi kune vaiwitnesa vanzi neBhaibheri nyeredzi. Hanzi Mwari paaita akati denga ngarizare neshiri paday number 5 paya. Hanzi kune vaipurudza voti amen. Vaipurudza vakuradza kuti vanga vatoko Mwari paaisika planet Earth. Saka ndoda kufamba nemi zvakanaka. Ngirozi dzakabva kupi? Dzakasikwa. Ndizoka? Dzakasikwa rii? Before creation of planet Earth. Ndo masikirwo adzakaita. Saka idzo dziri kunzi nyeredzi idzi. Ukaverenga kuna Ezekiel 28 verse 14 na 17. Muri kunyora here mavhesi aya vateereri? Ezekiel 28 verse 14
na17 inoti kudii? Verse 14. Iwewe kenge uri kerubhu rakazodzwa raifukidzira areka, ndakakugadza ukava pamusoro pegomo dzvene raMwari, waifamba-famba pakati pemabwe emoto. Verse 17. Mwoyo wako wakazvikudza nekuda kwekunaka kwako, wakaodza uchenjeri hwako nekuda kwekubwinya kwako. Pakutsanangurwa imwe nyeredzi yainzi Lucifer, yakatanga yakasikwa zvakanaka naMwari. Pana Isaiah 14 verse 12 to 14 inobva yati panapa, haiwa, wawaseiko uchibva kudenga iwe nyamasasi, iwe mwanakomana wemambakwedza? Wawaseiko pasi, iwe wekuisira marudzi pasi? Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwirira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu cheushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Hanzi imwe ngirozi yainzi Lucifer, vateereri, hameno zvakapinda mairi, ndobva yakuda kuita position iri pamusoro pedzimwe nyeredzi. Maribata kavarariya rekuti nyeredzi dziya dzanzi dzaipurudza Mwari achisika. Saka pfungwa iri kubuda panapa haisi yekuti nyeredzi kana kuti yaida kuenda pane mamwe maluminary bodies atinoona mudenga. Inyeredzi iri kurifeya kungirozi. Saka pari kuburitswa imwe ngirozi yaisagutsikana nekuramba iri palevel imwe chete nedzimwe ngirozi. Ndobva yati ndoda kuinzana naMwari wekudenga denga. Verse 14 yaIsaiah 14 yobva yati, ndichakwirira kumusoro kwemakore, ndichazvienzanisa newekumusoro-soro. Saka panapa Mwari aona zvakadaro, ngirozi ichida kukwirira, yaiya kuda kunamatwa kuinzana nani? naMwari. But muchiona vateereri, ichida kunamatwa kudaro, iye haina kusika. Kana nhata zvayo hapana chayaive yasika, asi yakuda kudii? Yakuda kunama. Mwari haana kuzosiya zvakadaro. Kudenga kwakabva kwaita hondo. Ndo nyaya yatinoverenga. Mirai titore bhaibheri redu tiverenge kuna Zvakazarwa chapter 12 verse 7 tobva tasvika pavhesi ya9. Zvakazarwa 12 verse 7 tobva tasvika pavhesi ya9. Verse 7. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda, nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhrosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa pasi, nevatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Panapa nyeredzi yainge ichinzi Lucifer yakabva yadzingwa kudenga. Bhaibheri riri kuti payakadzingwa kudenga yakabva yaita mazita akawanda. Ndiye Satani, ndiye Dhiabhrosi, ndiye munyengeri wenyika yose. Mazita akuwanda, ndiyo nyoka yekare. Bhaibheri rakubva rati yakakandwa panyika pamwe chete nevamwe vatumwa. Kureva kuti kudii? Kureva kuti yaive yanyengera dzimwe ngirozi, ndobva vadzingwa vese kudenga. Saka vadzingwa kudenga, vhesi ya12 yaZvakazarwa 12 inobva yati panapa, saka farai kudenga nemi munogarapo, mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nekuti unoziva kuti uchine nguva diki. Saka Mwari akutopa announcement kwatiri isusu vari panyika, akuti weduwe vanhu vari panyika, chenjererai, hamusisiri mega panyika. Chauya kwamuri chi? Mweya wakaipa. Ndoda kumboona vateereri kuti muri kufamba nenere. Handiti akapanduka kudenga ndiLucifer, Satani, ndobva anyengera dzimwe ngirozi, ndobva vadzingwa kudenga ka. But manzwe here Bhaibheri raakuti wokoyo nyika, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Chasvika panyika hanzi chi? Mweya wakadii? Chadzingwa kudenga chi? NdiSatani nengirozi dzani? Saka mweya wakaipa chi? Nhai vateereri, saka mweya wakaipa ndiSatani plus ngirozi dzake. Saka mweya wakaipa ubve kumakuva, mweya wakaipa ubve kugokwe kuna tete,
mweya wakaipa origin yacho wakabva kudenga. Chii chinonzi mweya wakaipa? Vamwe munoti mweya wetsvina. Mweya wakaipa equals Satan plus his angels. Saka kana mafamba neni, ngirozi dzakasikwa vanhu vasati vasikwa. Saka ngirozi havazi vana vacheche vanenge vafa. Ndakazombonzwa pane imwe nhamu papafa kamwana kacheche vateereri. Ndobva ndanzwa mukanzi kungoti rufu runorwadza isu vasara. Vanhu vacheche havana chavanoziva vana adika. Izvozvi dzatongirozi dzamwari. Hatichada izvozvo. Madzidza manje hatichada izvozvo. Ngirozi dzakasikwa. Dzamumipanda mingani manje. Taane 2 groups dzakafurirwa naSatani nedzakaramba dziri kurutivi kwaMwari. Saka kubva panguva iyo muchiona kuti bhaibheri manje harizongorambe richitaura kuti ngirozi. Rinenge raakutsanangura kuti mutumwa waMwari. Haringogumire kuti mutumwa. Imi ndimune nhama hamene henyu muchirungoti mutumwa wani. Ndimune muchingoti angel. Bhaibheri rinonyatsoisa pachena kuti mutumwa waMwari. Harisirire panzira nekuti rinoziva kuti kwaane mhando mbiri. Saka ndauda kumbokubvunzai vateereri. Zvakuine mhando mbiri yakadzingwa kudenga, mweya yetsvina, Satani nengirozi dzani, ndo vakauya pai. Saka kufunga kwenyu dzakanyanya panyika pano chii? NdedzaMwari here kana kuti dzewakaipa? Maiona hanza yachoka dzakambowanda sei? Mukaverenga zvakazarwa 5 verse 11 inonzi thousands upon thousands upon thousands. Demography yenyika ino kana iri kuti tiri about 7 billion, kureva kuti tiri vashoma pane ngirozi dzakadzingwa kudenga. Ngirozi dzakawanda chose. Pabatika kapa handei next stage toda kuti tipindure mubvunzo kuti zvino zvadzaa mhando mbiri, chii chinonyanya dzisiyanisa? Dzakanyanyosiyana pakudii? Zvakazarwa chapter 12 verse ya 10. Ndikanzwa izwi guru kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika nesimba neushe hwaMwari wedu neumambo hwaKristu, nekuti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa pasi. Manzwe here chimwe chinokurumidza kuidentifya mweya yetsvina? Sorry, pamwe handina kunyatsotsanangura. Patiri kuti tiri kudzidza zvengirozi, vamwe munoti ngirozi, vamwe zvichiendera nekuchechi kwamunoenda munoti vangere, vamwe munongoti mweya, vamwe ndimunoti vatumwa. Ndo chinhu chimwe chete chatiri kutaura chirungu. We are talking about angels. Zvakajeka kavateereri. Saka kuri kunzi dzakadzingwa, identifying mark yacho yekuti unobva waziva kuti idzi ndedzewakaipa, dzinopomera, dzinoacusa. Ukaona nyaya yako yechinamata iringori ndiningi ari kundidariso, kushaya mwana ndiningi. Ukaona tsanangudzo iri kupomera, ibva waziva question mark. Nekuti dzewakaipa dzinospecializa pakupomera, ko dzaMwari dzinospecializa pachii? 2 Peter 2 verse 11. 2 Peter 2 verse 11. Vatumwa kunyangwe nevanopfuura nesimba neukuru havauye pamberi pashe nemhosva yekupomera nayo. Manzwa here zvataura Bhaibheri? Havauye vachidii? Saka ndokukumbirai vanhu vaMwari, pamuri kuteerera chidzidzo ichi, haikona kufarira munhu anoacusa. Ndakatozviudzwa inini, ndakatozviudzwa pane wangu akandibhejera kuti handichate, ndakatozviudzwa, ndakapiwa tsanangudzo. Ukaona tsanangudzo dziri kuti kwakati, kumusha kwamai yako, kumusha kwababa wako pavakafa, ukaona iwe uchingosara uri clean chete, vamwe ndo vari kungokutadzira iwe uri right. Imba yako kusamira vamwe, iwe uri right zvese. Mweya wekupomera isaini yekuti ari kukuudza tsanangudzo dzakadaro akagarwa nemweya wetsvina. Dzichazoguma sei ngirozi idzi? Taona maitiro acho dzadzingwa. Haana kubva adziparadza here Mwari? Matthew 24 verse 31 na Matthew 25 verse 41. Ndichaverenga tisati tanzwa kambo, tinzwa kuti Bhaibheri rinoti kudii. Matthew 24 verse 31. Mwari uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru, vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kune rumwe rutivi. Ingirozi dzakanaka idzo.
ngatinzwe kuti dzakaipa zvichaguma sei. Matthew 25 verse 41. Zvino uchati kune vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa, muende kumoto usingaperi wakagadzirwa dhiabhorosi nevatumwa vake. Saka dzaMwari maguma acho dzichatitora vatsvene taakuenda kudenga. Dzewakaipa ndo dzakagadzirwa moto dzichazopiswa pamwe chete naSatani. Manzwa here kuti moto wakagadzirwa chivateereri? Satani nengirozi dzake. Ubvona mumwe achita nharundudo tonokwanawo pamoto ipapo. Mimirai timbonzwa kambo tuye tienderera mberi. Famba mukupenya kwa tenzi kukutungamire, emweya unobva kudenga unodzinga dima. Famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya kwa Mwari. Tinokuchingamidzai vateereri. Tiri muchidzidzo about angels, zviri Ngirozi. Taona masikirwo adzo nemagroups mairi adzave. Tauda kumbona kuti Ngirozi tichidzienzanisa nevanhu zvakafanana here kana kuti zvakasiyana. Hebrews chapter 2 verse 5 tosvika pa7. Hebrews chapter 2 verse 5 to 7. Nokuti nyika inouya yatinoreva haana kuisa pasi pevatumwa, asi mumwe akapupura kwazvo pane imwe nzvimbo achiti, ko munhu chiiko zvamunomufunga, kana mwanakomana womunhu zvamunomushanyira? Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa, mukamushongedza korona yekubwinya nekukudzwa. Popa ari kunyora tsamba ivateereri ari kushamisika zvikati, nhai Mwarika, takanzwa kudenga kune nzira dzendarama nedzimba dzakanaka. Indaa muri kubva mafunga munhu kumugadzirira panhu pakanaka kudaro. Zvamboita sei kuti munoramba makatitsoma-tsoma nemunhu muchiteera nevhangeri renyu kuchikanga kunotoni kumuzarabani, munhu ambonyanyokosheyiwa munotsomerera kudaro? Because chiri kutinetsa Mwarika, munhu makamuita mudiki pane Ngirozi. Saka sei muri kuda kuti munhu agonogara kune goridhe, madi henyu kuitira Ngirozi dzinenge hombe kupfuura munhu? Muri kutsomerera munhu kudaro sei? Saka Bhaibheri riri kuisa pachena kuti tichienzanisa munhu neNgirozi, munhu ari pasi, totiko ari inferior. Kachirungu munokabata here akateerera? Tikati inferior, anambuya makanzwa here kachirungu ako? Kureva kuti munhu ari danho repasi kune Ngirozi. But Ngirozi dzakasikwa nani? Saka ngatimboonai padenga panenge paine chii? Mwari. Tevere chii? Ngirozi. Tevere chii? Munhu. Ko chii chakaiswa pasi pemunhu? Muka, miti yose. Maibata here odha yacho? Padenga panani? Tevere Ngirozi. Tevere munhu. Tevere zvisikwa zvese. Saka ndada kubvunzai vateereri, ndaona kuti muri kufamba neneni. Tomboti wanetswa nemweya yetsvina. Tati mweya yetsvina zviya chii? Ndisatani neNgirozi dzani? Tomboti wanetswa nemweya yetsvina iri danho repamusoro kupfuura vanhu handiti? Zvinoita here kuti wanetswa nemweya yetsvina wobva waenda kuchinhu chiri pasi pemunhu semombe nemvura nematombo, woti nhaimi matombo, uyai mundibatsirewo kukunda chiri padenga pangu. Maona kuti hazvisi kuita ka? Because matombo atori pasi pemunhu, mvura ndiwo notoisa mubhodhoro muchigubhu. Saka ungati chinokukurira chirwiswe nechaunokurira iwewe. Inini munoziva kuti pandaidzidza nyaya izvi zvakandibatsira mfunge. Ndakakura ndichiona ana mbuya vangu vachiti vakaona munhu achita ungaite mweya yetsvina so, vaimuvhara negumbeze, voisa vhikisi nemvura inopisa, vakamuvharira imomo vachinatira. Dzimwe nguva vaitora zumbani, vonzwa vachidetsera, buda, uri kudai pamuzukuru wangu. Saka pandakazodzidza nyaya ndichigaya kuti muzumbani nevhikisi zvaunotorima iwe nekutena zvosvikokunda chiri padenga pako. Aiwa wedu we, Mwari ari kutibatsira handitika.
sei Mwari achiti dzine danho repamusoro kupfuura vanhu? Mabasa 10 verse ya 1 to 6. Mabasa 10 verse ya 1 to 6. Zvino kwakanga kuine mumwe murume paKesaria wainzi Kornelio, mukuru wezana yehondo yainzi Itaria, munhu wainamata newaitya Mwari, iye neveimba yake yose. Waipa vanhu zvipo zvizhinji nekunyengetera kuna Mwari misi yose. Zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva, akaona kwazvo nezvaakaratidzwa mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti, Kornelio. Iye akamutarisisa akati, chinyiko Ishe? Akati kwaari, minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari zvarangarirwa. Zvinotuma varume Jopa kunodana Simoni anotumidzwa Petro. Anogara nemumwe anonzi Simoni, musuki wematehwe, imba yake iri pagungwa. Cornelius aive gunman musoja. Uye asiyana nemasoja akawanda andoziya. Because vakawanda vandoziva vamwe vanofunga kuti chisoja kuputa mbanje nekungoita rafu so. But uye hanzi ainamatani? Hanzi saka ari kunamata so. Ngirozi yakauya kwaari ikati, Cornelius, handobva avhunduka. Zvikanzi minamato yako iri kunzikwa kudenga. Kwete minamato chete, even zvipo zvaunobatsira vanhu zvaenda kudenga. Maona kuti Cornelius anoti kundaka, vamwe tinongokwidza minamato chete kudenga, hatikwidze zvipo. Vanhu vanondichavira, Mwari munongona nguva yatiri kurarama, tichengetei, imbokwidzaiwo nezvipo ini. Munokundwa naCornelius aisaenda kuchechi. Hanzi zvikanzi zvanzikwa. But zvatakuita Cornelius, pane pauri kuita musiya padiki. Panoda kugadziriswa kuti chinamato chako chikwane. Tumira varume vaenda kuJopa uko. Endai munotsvaga munhu anonzi Simon, ane senemu yekuti Peter. Ari kuroja pamba pemumwe murume anonzi Simon. Landlord vake vanoita basa rekugadzira matehwe. Kana warasika ukaenda nechekugungwa kuyawo, uchaona imba yavo yakatarisana nepagungwa. Maona here zvinhu zvaizikanwa neNgirozi? Mazviona vateereri? Yaiziva zita raCornelius. Yaiziva kanamatiro kake. Yaiziva kuti kune munhu anonzi Simon. Yaiziva senemu yake kuti anonzi Peter. Yaiziva kuti ari kuroja pamba paSimon. Ichiziva kuti muridzi wemba anoita basa rekusuka matehwe neadhiresi yemba yacho. Maona kaziviro ako? Hakuna manje munhu anoita kaziviro kakadai usati wamboonana nemunhu wacho. Saka manzwa zvanzi Ngirozi dziri padanho repai? Saka iwewe manje ukaona uchitanga kusangana nemunhu wausingazivi asina umbodi, wona achikudza zita rako, senemu yako, nhamba dzechitupa, kwawakazvarirwa, adhiresi yepamba, tiza. Hazvigonekwe nevanhu izvozvo. Tiza inyaya inogonekwa neNgirozi chete. Ndaona maita mubvunzo, mirai ndiupindure. Vamwe muri kubva mati, ko kana munhu anga audzwa hake neNgirozi yaMwari. Mubvunzo wakanaka, but ndodawo kubvunzaiwo. Ingadaro iri yaMwari here? Dzakawanda panyika ndedzipi? Ina hansi kuramba kuti pamwe audzwa neyaMwari, but dziri kumaira panyika ndedzipi? Hani mazvona kuti zvotyisa? Saka ikona ngoti kumunhu wese akudza nhamba dzechitupa obva kuti yes munhu waMwari, yes munhu waMwari. Munhu iyeye kuseri kwacho kunenge kuine Ngirozi. Toda kuenda pamberi. Matthew 1 verse ya 20. Chii chimwe chinogonekwa neNgirozi? Zvino akati acharangarira izvozvo, tarira mutumwa washe akazviratidza kwaari pakurota. Ngirozi dzinogona kuuya muchimiro chei? Chehope. Chii chimwe chadzinogona kuita? Exodus 3 verse ya 2 na 3. Exodus 3 verse 2 na 3. Ipapo mutumwa waJehovha akazviratidza kwaari murazvo wemoto pakati pegwenzi. Akatarira akaona gwenzi richipfuta nemoto, asi rakanga risingatsve. Mozisi akati, regai nditsaukire ndione chishamiso ichi chikuru, kuti gwenzi haritsve neiko. Hanzi Ngirozi yakazvichinja ndobva yazviratidza semurazvo wemoto waive mugwenzi. Ndakambonzwa vhesi iyo ichiimbwa nevamwe anamai veimwe chechi. Vaibva vataura vachiti gwenzi iri kudidi, vachimacha kwazvo vachiita zvakanaka. But pane pavaisanyatsonzwa zvakanaka, ivo vaibva vati hanzi gwenzi raibvira pasina moto. Bhaibheri harisi kudaro. Bhaibheri riri kutoti moto waive mugwenzi. Asi chaiitika ndechekuti gwenzi raisaita madota. Saka Mozisi paaipfudza makwai, akaona moto uchitobvira mugwenzi. Ndobva ati 5 minutes.
10 minutes aone sinzi gwenzi riri kubvira ko mashizha acho haaite madota sei. Ndobva tiganditsauke ndione chishamiso ichi chikuru. Yaive mutumwa waMwari aiva azvishandura ndobva azviita semurazvi wemoto. Dzinozviita Hebrews 1 verse ya 7. Verse 7. Napamusoro pevatumwa iye Mwari anoti, anoita vatumwa vake kuti vave mhepo nevaranda vake kuti vave murazvi wemoto. Ngirozi dzinogona kutora chimiro chemhepo. Ndo zviri kubuda mubhaibheri. Ngirozi dzinogona futi kutora chimiro chevanhu. Hebrews 13 verse 1 na 2. Hebrews 13 verse 1 na 2. Inobva yati rudo pakati pehama ngarugare, nekuti vakati vachidaro vamwe vakagarisa vatumwa mumba vasingazive. Kureva naAbhurahamu vakagashira ngirozi dzaita unge vanhu. Kureva mukadzi waManoa akataura nengirozi dzaita unge vanhu. Ngirozi dzinotora chimiro chese ichocho. Apa ndiri kutaura dziri ngirozi dzaMwari, mambozviona. Saka tauda kuona kuti kodze wakaipa dzinodaro here. Handei kuna Job 1 verse 16, 18 na 19. Job 1 verse 16, 18 na 19. Verse 16. Iye wakati achataura, mumwewo akasvika akati, moto waMwari wakabva kudenga ukapisa makwai nevafudzi, ukavapedza. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Iye akati achataura, mumwe akasvikawo akati, vanakomana venyu nevanasikana vanyu vakanga vachidya nekunwa waini mumba memukuru wavo. Dutu guru ndokubva kurutivi rwerenje, ndokurova makona mana eimba, iyo ikawira pamusoro pevana. Injodzi yakawira Jobhu. Hanzi Satani atenderwa kunoparadza imba yaJobhu. Hanzi vashandi vake, hanzi vakaona kunge zvinonzi vaSebhia vauya vakatora mbongoro nemombe. Vashandi vakaona kunge zvinonzi moto uri natural wauya ukapisa makwai. Vashandi vakaona kunge zvinonzi ichamupupuri chauya chikabvisa rufu yemba. But muchiona kuti zvese zvakaparadza imba yaJobhu aterere, kuti moto, kuti vaSebhia, kuti vaKedhia, kuti mhepo, aingova ngirozi dzaSatani dzaitora chimiro chakasiyana. Asi ari Satani aparadza. Zviri kubatika here? Hatitei karifisha. Haina ndidanwa kuti muri mumasofa ikokoko, muri kuteerera makagara pamumvuri pasi pemupichisi, mongoti hatitei tese. Ngirozi dzine danho repamusoro kupfuura vanhu. Ngirozi dzinogona kuziva zita rako, paunogara, phone number yako, namba dzechitupa. Ngirozi dzinogona kutora chimiro chehope. Ngirozi dzinogona kuita semurazvi womoto. Ngirozi dzinogona kuita semhepo. Daniel 6:22, Daniel akandwa mugomba reshumba. Akubvunzwa namambo kusenzwa, naiwe Daniel, urimo here? Hanzi akabva ati, mambo raramai nekusingaperi. Mwari atuma mutumwa wake ukavhara miromo yeshumba. Kureva kuti ngirozi dzine simba rekupingudza mhuka dzinonzi dziri wild. Angels can tame wild animals. Maona ndinombokanda kachirunguka. Ana gogoko munoramba muchibatsirwa nevazukuru. Ngirozi dzinopingudza even mhuka dziri very wild. Chii chimwe chinogona kuitwa zvakare nengirozi? Daniel chapter 3 verse ya 28. Daniel chapter 3 verse ya 28 ndichakuverengerai inoti iyo. Shamwari dzaDaniel dzanga dzakandwa mugomba remoto. Verse 28. Nebukadhinezari akataura akati, Mwari waShadhreki naMesheki naAbhedhinego ngaavongwe, iye wakatuma mutumwa wake akarwira varanda vake vanga vachivimba navo, ivo vakanga varamba shoko raMwari, vakaisa miiri yavo kuti varege kushumira kana kunamata mwari upi neupi, asi Mwari wavo. Teererai apa, ndoda kuona kuti mapabatere. Sei Shadhreki, Mesheki naAbhedhinego asina kutsva? Hanzi neBhaibheri nekuti Mwari akatuma mutumwa wani? Because ari kutaura izvi ndimambo Nebhukadhinezari abvunza vakomana kuti sei musina kutsva. But vanoziva nyaya iyi kuvateereri,
Ngirozi yakaswabvisa here kubva mumuchoto. Yaivemo handiti. Saka chiita yakaita. Ngandikuudze ifuti nekachirungu. Angels have the capacity to manipulate temperature. Dzinogona kuita kuti mamiriro ekunze adi. Munozoti ndakuudzirei kanyaya. Inini chinoitika pandinenge ndichita kuti tidzidze tese vateereri. Pane tunhu twandinoona mukurarama. Ndakasvika pane imwe chechi. Ndobva ndasvika munhu waMwari aive ndikasvika ndakaiona nyaya pachivhitivhiti. Munhu waMwari ari kumberi. Saka vanhu vaifara kuti munhu waMwari ane simba raMwari. Saka akadeedzera akati, in the next 5 minutes, this church, you are going to be sweating, it's going to be hot. Vanhu voti, yeah! Pasina kupera 3 minutes, vanhu vanga vakubvisa mablouse, kusweta kutikitira. Vanhu vakasara vaine hembe dzemukati chete, vachikatanura mabhachi, ende vaimuchirira kuti isimba rani. Ndobva unoti vanhu vauda kutofenda muchechi, okay. In the next 3 minutes, it's going to be freezing cold. Pasina nguva vanhu vangu vakungwenga nechando. Chandiri kukuudzirai nyaya iyi vateereri. Vaive muchechi vaifunga kuti isimba raMwari. But Bible riri kuburitsa kuti haazi munhu waMwari aidariso. Seri kwake kune ngirozi. Saka question inoramba iri ngori yekuti saka ingirozi ipi yaimubatsira kudaro? Imi machenjera. Because maakutoziva kuti dzinenge dzakawanda panyika ndedzipi. Saka munobva maita anza yacho. Hande munoona zvimwe zvadzinoita. Numbers chapter 22 verse ya 24 kusvika pa 28. Zvino mutumwa waJehovha akanomira panzira nhete pakati peminde yemizambiringa. Rusvingo ruri kurutivi runo nerusvingo kune rumwe rutivi. Mbongoro ikaona mutumwa waJehovha ikamusundira kurusvingo ikamumbandidzira rutsoka rwaBharamu parusvingo. Ipapo akairovazve. Mutumwa waJehovha akapfuurira mberi akanomira pakanga pakamanikana, pakanga pasina nzvimbo yekutsaukira kurudyi kana kuruboshwe. Mbongoro ikaona mutumwa waJehovha ikavata pasi, Bharamu ari pamusoro payo. Bharamu akatsamwa kwazvo. Zvino Bharamu akatsamwa kwazvo akarwa mbongoro netsvimbo yake. Zvino Jehovha akashamisa muromo wembongoro akati kuna Bharamu, ndakakuitireiko zvamandirova zvino katatu? Bharamu akati kumbongoro, nekuti wandidadira. Dai ndaive nemunondo muruoko rwangu ndingadai ndakuuraya pakarepo. Inyaya yemumwe mambo aida kuti vana vaIsraeri vatukwe. Saka Bharamu aimhanya kuti anopiwa goridhe avatsinge vana vaIsraeri. Saka yanzi mbongoro yaive pari. Ngirozi yaMwari yaida kumuti usaendeko. Ndobva yanomira kumberi kudai. Mbongoro ndobva yana ngirozi ndobva yati tsau. Saka payakatsauka kwaive kuine dombo kurutivi. Bharamu ndobva akwizirwa tsoka yese akakwara. Ndobva arova dhongi zvekuti. Hanzi ngirozi ndobva yanomira futi kumberi kwekuti hapana kana kwekutsauka this time. Hanzi mbongoro ndobva yarara pasi manje. Bharamu ari kuirova kuti chingwa iri kubhevha sei kudai so. Achiirova kudaro. Hanzi yakabva yavhurwa muromo. Dhongiri rikati, nhai bosi, ndo zvandinosiita here kundirova kwamuri? Hanzi shut up. Roza munhu kana ada mari anenge asafunge zvikati shut up. Une raki iwe kuti handina banga ndingadai ndakuuraya ndapedzisa netsoka. Hanzi achipedza kutaura kudaro akabva avhurwa maziso ndobvaona ngirozi kumberi yaive nebanga manje. Sekunge iri kuti manje ini ndine banga ndokupedzisa here. Hanzi kwakuzoti sorry handauziva kuti ndimi, handauziva ndimi. Maone here chimwe sei Bhaibheri chiti ngirozi dziri superior. Ndoda kurova ine kamwe kachirungu ateereri. Batai futi point. Angels have the capacity to be seen and heard selectively. Angels have the capacity to be seen and heard selectively. Kureva kuti ngirozi dzine simba rekusarudza kuti ndoda kuonekwa nani kana kunzikwa nani. Chandataurira pfungwa ndoda kupindura mwana mama. Munoita tuvana twekuti dzimwe nguva matopedza kudya sadza remanheru muri mukitchen. Kamwana kanongotanga kuti mama icho kani mama icho, icho kani mama icho, icho. Imubva mati iwe shut up iwe. Iwe nyarara iwe chigwe iwe. Mama icho kani, icho kani. Hanti zvinoitika kwamuri kavateereri.
mukaona nyaya dzakadaro ndo dziri kubuda muchidzidzo ichi. Ibvai maziva kuti mashanyirwa nengirozi. And the question inobva yaramba ingobvunza, dzipi dzacho dzaMwari here kana kuti dzaSatani? Kana kuti unongonzwa mumwe munhu achiti, varume ava vari kundidedzawo mama, indakuenda ino varume ava vari kundidedza. Kopanzi iwe kwana iwe varume wapi papa? Vanzi varume ava vari kundidedza mama, ndakuenda ino. Ndo zviri ngirozi dzinoita zvakadaro. Saka batai pfungwa idzodzi, ndoda timbonzwa kambo tiuye toenderera mberi. When ready to visit, he said, and I had the home question. Hallelujah. Oh, leave this sinful world. In the morning, Everything unto you, my voice be blended in the present seedless land. Hallelujah. Oh, leave this sinful world. Oh, leave this world. Hallelujah. Was taken and felt. in the morning, I shall find a way to your hands of faith. Hallelujah. Oh, I leave this sinful world. Tokuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri mukati mechidzidzo about angels, zviri ngirozi. Toda kuenderera mberi chii chimwe chatingadzidze pamusoro pengirozi. 1 Kings 19 verse ya 5 kusvika pana 6. 1 Kings 19 verse ya 5 to 6. Ndiri kudzokorora mavhesi aya kuitira vari kunyora pasi kuitira kuti musarasikirwe. Verse 5. Akavata pasi, akavata hope pasi pemurara. Zvino mutumwa akamugunzva akati, simuka udye. Akatarira akaona pedyo nemusoro wake chingwa chidiki chakanga chakagochwa pamazimbe nechirongo chemvura. Akadya akanwa akavata pasvizve. Elijah aitiza Jezebel, arara aneta mudhezeti. Paakamutswa nengirozi akanzimuka, akashamisika kuona pasaidhi naye paine kachirongo kemvura nekachimodho kachingwa kabhekwa. Ndobva akutonzimuka udye iwewe. Muri kuona kuti chii chiri kubuda pandima iyi? Pari kuburitsa kuti ngirozi dzinogona kuita zvese zvinoitwa nemunhu. Kubika sadza, kuita washeni, kuteka mvura. Mamwe munogona kushiya kuti kupasita Betera muri kuzvitaurira izvi. Ndiri kuzvitaura because kumusha kwenyimi mune mamwe makicheni ekuti munofuma sadza rakangobikwa pasitofu. Munozviona imi zvinoitika kumisha kwenyimi. Chidzidzo chinechi ndinoda kuti chitipindure mimwe mibvunzo yezvinhu zvatinofunga kuti masaramusi. Saka vanhu mukaona sadza richifuma rakabikwa mani, imi mamheno pfungwa yamunoita yekuti munobva mati chivanhu. Instead mungadai muchiti chisatani. Zvino imi munoti chivanhu mobva mafunga kuti izvi hazvichagonekwe naMwari. Anotadza sei kugadzirisa nyaya idzi iye ari akadzinyora mubhaibheri naye? Onai zvimwe zvinoita ngirozi. Satani akauya muchimiro chenyoka muEden. Mazviona here? Kwaita nzara. Munhu waMwari Elijah, Mwari ashiya kuti ofidha sei Elijah. Mombe dzaingofa dzichiora, makunguo masavara aingodya nyama dziri kuora. Mwari ndobva ashiya kuti ndofidha sei Elijah. Ndobva atuma makunguo. Ndo zvinotaura Bhaibheri. But dzaive ngirozi dzatora chimiro cheshiri. Nekuti hakuna savara chairo rinopa munhu nyama. Makazviona kupini? Zviri kubatika kaizvi? Munoziva ndazvitaurirei. Ndoda kupindura munhare kuti tete vangu pavaidiridza madomasi kugadheni pasi pemubhanana vakarohwa nezvishiri. Hakuna shiri inorova munhu ostroke. Mweya yetsvina yakadzingwa kudenga. Saka imimi pamunotarwa nezvishiri, mistake yatiri kuwanzoita imimi hama dzangu akateerera, tinobva tafunga kuti izvi hazvichada chechi. Uyo ameno kune kwakwedu nonzwa kuti zvinoda kufamba kufambepi dzikama imi. Ingirozi dzaSatani dzinenge dzichiita masaramusi. Mumwe musi Elijah angaenda kudenga, saka anga akuita basa rakainzi Elisha. Kuna Elijah naElisha. Saka Elisha aive nemhanza. Saka vanhu vaiziva kuti Elijah aenda kudenga. Saka vamwe vana pavakaona Elisha ndobva vatanga kumuseka zvikati, nyamhanza.
pauri papapa ugokwira kuenda kudenga zvakaita Elijah iwe. Ndinda kuita basa raElijah. Ndinda kuita basa raElijah. Nyamanza kwira katoni kwira. Hanzi munhu wamwari akabva anamata akati dai Mwari vana vanondidarire. Bhaibheri rinoti pakabuda mapere 2. Haazi nomo mapere. Ingirozi dzaMwari dzakatora chimiro chebere. Chirungu rinoti haro bear. Ndakupindurai kapa mapere. Ndatakupindurai. Hakuna bere rinomo rinogadwa nemunhu. Ndosaka tati tiite chidzidzo ichi. Ingirozi dzaSatani dzinotora chimiro chenyoka, chimiro cheshiri, chimiro chemapere, chimiro chehope, dzichiita zvese zvinenge masaramusi. Chii chimwe chadzinogona kuita ngirozi idzodzi? Matthew 24:28 verse 1 na 2. Matthew 28 verse 1 kusvika pana 3 pakumuka kwaJesu. Nekupera kwesabata koedza nemusi wekutanga wevhiki, Maria Magadharini nemumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Zvino kukavapo kudengeneka kukuru kwenyika, nekuti mutumwa washe akaburuka kudenga, akauya akakungurusa ibwe ndokugara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni. Ngirozi dzinogona kukonzera ma-earthquake, matornado, mahurricane, macyclone, manatural disasters. Bhaibheri riri kubva rati kuonekwa kwake kwakaita semheni, kureva kuti dzinogona kutora chimiro chemheni, lightning. Ndizvo kaizvo pavanenge vachiti vari kutumirana mheni. Ndakambodzinzwa zvichitaurika, hapana chiri kumboitwa. Vanhu vari kubhosta kuti inini ndakagarwa nemweya yetsvina. Ingirozi dzinogona kutora chimiro chemheni. Chii chimwe chadzinogona kuita? Luke 1 verse 20. Luke 1 verse 20. Inzwai chimwe apa, teereresa yapa. Pari kutaurwa kuzvarwa kwaJohn the Baptist. Zakaria baba vake vanga vaudzwa kunzi muchaita mwana, ndobva vaita nharo. Verse 20. Tarira, uchanyarara usingagone kutaura kusvikira zuva rinoitwa zvinhu izvi, nekuti hauna kutenda mashoko angu achaitika nenguva yawo. Hanzi akabva buda muchechi, vanhu vangu vakamumirira asagone kutaura. Shona iringoti kutaura, but chirungu chinobuditsa kuti anga ambeveve, kwete chimumumu, mbeveve. Mbeveve munhu asiri kugona kutaura asi asinganzwe. Zvabatika kaizvo, nzeve hadzinzwe, haataure. Mwana uya akunotoreswa birth certificate pana Luke 1 verse 63 kusvika pa 64. Vakakumbira ibwe rekunyora vakanyora vachiti, Johani ndiro zita rake. Vakashamiswa vose, kamwe kamwe muromo wake ukashamiswa, nerurimi rwake rukasununguka, akataura akarumbidza Mwari. Saka musi uya akabva kuchechi asanzwe, asataure. Asangaudzwa kuti mwana anofanira kunzani? John. Mimba igokura, mwana agosununguka. Pakunotora birth certificate amudzviti ndobva kuti mwana tomutani. Mai vacho vakati anonzi John. Saka anabamunini vanga vauya vaya kutoresa mwana birth, vakati komai guru muri kuita sei? Kwedu kumusha hakuna kana ane zita rekuti John. Kana mai acho aiwa ndoda kuti anzi John. Zvikanzi siyanai namaguru, gatibvunze mukoma. Ndobvoenda una Zakaria. Zvikanzi vakuita sign language kuti tomutani mwana, umutwana wami tomutani. Saka hanzi ndobva ati ndipei pekunyora, ndobva anyora kuti John. Handobva vashamiswa. Hanzi moment iyo akabva asunungurwa rurimi, nzeve ndobva dzatanga kudii? Chii chaitwa na Gabriel, ngirozi yakanga yamushanyira? Yagona kumuremadza, ikagona futi kubvisa urema. Mainzwa here pfungwa ivateereri? Ngirozi ine capacity yekukuremadza nekubvisa futi urema hwacho. Saka ikona ikukurumidza panoita nge paita saramusi rekunge munhu aporeswa. Because zviri kubuda pandima anogona kwairi ngirozi pamwe yakakaremadza kachizvarwa muna 1994. Yomirira kokura, iye zvine izvi kaane 25 years, semungirozi yobvisa urema. Una vanhu vakuuchirira, imika, teererai chidzidzo ichi. Hande munzwe pana Matthew 9 verse ya 32 na 33. Matthew 9 32 na 33. Iri kutiyo, vakati vachibuda, tarira, vakauya kwaari nemunhu akanga ari mbeveve, aive nemweya wakaipa. Mweya wakaipa wakati waburiswa, mbeveve ikataura. Mazvinzwa here izvi? Gabriel ari kugona ita kuti munhu ave mbeveve, obvisa umbeveve, ingirozi yaMwari.
mweya wakaipa uri kutsanangurwa futi kuti waive waita kuti murume uyu ave mbeveve. Saka zvinogonekwa nengirozi dzaMwari dzasatani dzinodiwo. Saka musiyano uri papi? Musiyano uri pakuti vateereri patiri kudzidza. Number 1, yedza kufunga kuti dzakawanda panyika ndedzipi. Number 2, wona kuti zviri kutsanangudzwa zvine chekuita nekupomera here. Kana zvine chekuita kuti nhingi kwatete venyu, kwamai guru, unobva wasana apa hapasi panani? Pana Mwari. Handei pamberi tinzwe kuti saka zvofamba sei. Saka papfungwa iyi mukaverenga John 8:32 inoti muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichadii. Saka zvazvinoreva manje ndezvekuti tomboti tine zvimiro zvakadai kudzimba kwatinogara. Hachisi chinhu chakachenjera kuti waona munhu ari kuita unge ari kungobuda masiriri ane mweya tsvina mongotanga kuti in the mighty name of Jesus I command you out. Bhaibheri kuna John 8:32 riri kuti uchaziva zvokwadi nezvokwadi ichadii, ichakusunungura. Haisi prayer inopa deliverance. Unofanira kuzonamata waziva kuti chii chiri kuitika. Pamune muchiburitsa mombe zviya mudaenda nadzo kudhibhi, bhuru robva rabuda rovharira dzese padanga, wona richiti kunge riri kubhevha unge munhu kudai, wona motanga mati asekuru, wozonara kuti rakuita kwa. Nyaya dzakadaro ndodzikuti nebhaibheri tangai maziva kuti sei mombe iri kubhevha unge munhu. Ukaziva chokwadi manjeka uchaona Satani akatongona ndabatwa. Kungoita munamato 1, mwana anosunungurwa mweya yetsvina. Asi ukanonamata uchiti varipo anogona kudaro vaifunga kuti mwana uyu haasi kuzonyora form 4. Mwari kuita here mwana wamakandipa adzimaidzwe nevanhu vasingadi zvakanaka. I command iwe mweya yetsvina haibve kuhama, mweya yetsvina yakabva kudenga kwayakadzingwa. Zivai chokwadi chodii? Chotisunungura. Deuteronomy 34 verse ya 5 na 6. Ipapo Mozisi muranda waJehovha akafirapo panyika yeMoabhi sezvakataurwa naJehovha, akamuviga pamupata panyika yeMoabhi pakatarisana neBheti Peori, asi hapana anoziva rinda rake kusvikira nhasi. Mozisi paakafa akavigwa naMwari chete, hakuna munhu anoziva guva raMozisi. Handei pana Jude verse ya 9. Jude verse ya 9 inoti iyo, asi Michael mutumwa mukuru nguva yaakarwa naDhiabhrosi akaita nharo naye pamusoro pemuviri waMozisi, akatya kumupa mhosva nemashoko ekutuka, asi akati Ishe ngaakurayire. Mwari azouya Jesu akumutsa Mozisi kuda kuenda naye kudenga, nekuti Mwari ndiye akaviga Mozisi. Funeral yacho yakangoatendwa naMwari ari 1. Saka usajoinire chechi kuti uwane anokuviga. Mozisi akavigwa naMwari chete. Saka hanzi Mwari achidzoka kuti amutse Mozisi, kwakutoshamisika paine mweshasha yakagarapo Satani. Mazvionero kuti vanhu vese vasingaziva kuti Mozisi akavigwa papi, Satani aiziva. Ndaitarisa muTV yangu amheno dzenyu yangu kumba kwangu mwe musi, ndobva ndaona imwe program yaiitwa, pane mwe mufana ainzi anosvikirwa. Saka iterwa nevanhu vakuru chaivo vakakurumbira venyika, achiti handei ndinokuratidzai pane mapfupa amukoma adzani pfumo rine ropa. Kamufana kai kachiterwa, ndoda unokuratidzai pane makuva amukoma pfumo rine ropa. Anga akatetereka nguva yehonda asina uzikanwa ariko, ndobva kakudedza kuti cherera. Hanzi vakadhiga, ndaitotarira kudai kuona vakapfeka maglovhosi vachitipura mabhonzo emunhu. Anoita speciality yekuziva pavigwa vanhu ndiSatani. Ndo area yaanotambira iyoyo. Ndakukupai clue number 3. Tsvaga kuti dzakawandira panyika ndedzipi. Wongorora kuti dziri kupomera here. Woongorora kuti dzine tsanangudzo ine chekuita nevakafa nemakuva here. Hamuna kuzoya pagwarama yenyu, saka uri kuona imba iri kukunetsa. Baba wako akafa wakatsa. Ukaona tsanangudzo dziri kutenderera kuwakafa, unobva waziva kuti tashanyirwa. Chii chimwe chinokonfyuza maererana nengirozi? James 2 verse ya 19. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. James 2:19. Iwe unotenda kuti kuna Mwari mumwe chete, unoita zvakanaka.
mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Saka hanzi mweya yakaipa painokonfyuza kana kwaakuchechi, hairambe nyaya yekuti Jesu ndiMwari, ende inotozvitaura nekudedera. Ai, ndakazoshamisika ndikati kamwe kana matiro katiri kuita vatendika, shuwa nei mukorone kuna achine nharo here kuti Mwari ariko. Variko hava mwandirambe, shuwa muswere wese vanhu voramba chingoti chokwadi ariko, chokwadi ariko, kusvikira munhu akuchema here. Hanzi mweya yakaipa inotendawo, mweya yakaipa inotendawo izvo, hanzi but pamusoro pacho inotoita ichidedera. In the mighty name. Ukaona paakuita kakubvunda kakanyanyatiza, ndozviri kutsanangura Bhaibheri. In the mighty name, all knees shall bow before you. I humble myself. There is no other. Zvikanzi madhimoni anotendawo. Saka vaKorinde ichibva yati musashamiswe nazvo, nekuti vanodaro vaapostora venhema. Izvo hazvishamise nekuti kunyange naSatani anozvishandura ozviita semutumwa wechiedza. Ndakuverenga mavhesi ekupedzisira pana 1 Timothy chapter 4 verse ya 1 na 1 John chapter 4 verse ya 1. 1 Timothy iri kutiyo panapa. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda vachiteera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya ipi yakaipa. Muona chaakunetsa nyaya iyi. Ndanifunga kuti nyaya iri kuperera vanhu vachiita madhimoni, muchingoona mumba mukicheni maita masaramusi. Kune mwaitonditsanangurira akandifonera, zvikanzi ndatorawo nhamba dzenyu idzi paTV. Ndikati chii munhu waMwari? Zvikanzi ndatadza kurara kumba kunoko, kuchingonovira bedzi kuma 7 tiri mukicheni ndotanga kutemwa nemapoto. Ndikati mwana here anenge achikutemai? Zvikanzi aiwa munhu waMwari, poto dzinotanga kungodonha dzichititema every day. Zvino usina kunzwa chidzidzo ichi unototifunga kuti vanhu vari kunyepa. Mweya yetsvina inetama, but dai mweya yetsvina yaigumira uko zviri nani. Hanzi na 1 Timothy 4 verse 1. Chaakunetsa mweya yetsvina yakuuya kuchechi yotopa vanhu doctrine ichivadzidzisa. Iri kuuya kuchechi nenzira ipi? 1 John 4 verse ya 1. 1 John 4 verse ya 1. Iri kuuya nenzira ipi? Vadikani, musatenda mweya yose, asi muidze mweya muone kana yakabva kuna Mwari, nekuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Ndoda kudzokora. Vadikani, musatenda mweya yose, asi muidze mweya muone kana yakabva kuna Mwari. Bhaibheri harina kuzoti nekuti mweya mizhinji yakabudira panyika. Hanzi edzai mweya muone kana yakabva kunani? Nekuti vaprofita vazhinji venhema. Sei Bhaibheri rachinja risina kuzoti nekuti mimwe mweya yenhema? Riri kuburitsa kuti mweya yechina kana yeda kusvikira vanhu kuchechi, hauya ari Satani ane manyanga. Imweya inouya but inoskodhuguka yamuvaprofita venhema, men of God. Saka hanzi edzai mweya muone kana yakabva kunani? Ndo inoita mamiracles ese. Revelation 16 verse ya 13 kusvikira pa 14 iri kutiyo. Zvino ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo weshato, nemumuromo wechikara, nemumuromo wemuprofita wenhema. Nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika. Hanzi ari kuita mamiracles mazuva ano ndiani? Mweya yakaipa. Saka Bhaibheri parinoti ndiyo inoita zviratidzo, vamwe pavanoverenga vhesi iri manje, nenga rekuti vanenge vachiramba vachingoda zviratidzo, vanobva kuti aiwa zvedu hazvisi zviratidzo, yedu inonzi minana. Imika. Saka hazvizi safe kutenderera pari kunzi zviratidzo, pari kunzi minana. Bhaibheri raisa pachena kuti ngirozi dzaSatani dziri kuita izvozvo. Nyaya yekupedzisira chingoteerai hatichaverenge Bhaibheri. Pita kuna mabasa 12 akaiswa mujeri achida kuurayiwa naHerodhi. Hanzi ngirozi yakauya ndobva yasvikopinda mujeri maanga akasungwa mumaximum, ndobva yamuti pfeka bhutsu buda tiende. Hanzi vaakubuda pane rimwe gedhi raive resimbi, hanzi gedhi rakazaruka rega. Chii chatinodzidza ipapo? Raizaruka rega sei? Saka ngirozi yembenge yapinda nepai.
Saka muri kuonera kuti payakapinda yega haina nidhi nemadhoo. But nengari kuti yaive yakubuda naPeter munhu, there was need yekuti dhoo richivhurika. Meaning to say, angels can enter through locked doors. Saka hachizi chinhu kuti Ngirozi ipinde muguva rakaplastwa. Iyo nyaya ukanoibvunza manje, hanzi pane kwaakazoenda kumba vanhu vaimunamatira dai Peter abuda mujeri, ndobva akunoka kudai. Hanzi kamwe kamusikana kainzi Rodha kakasikoteerera. Ndobva kanzwa izwi rako, ndobva kamhanya kanzi Peter uya. Zvikanzi iwe kwana. Elda ningi tinamatire. Zvikanzi Peter wamuri kunamatira atouya ari padhoo. Ukaiverenga kuna mabasa 12, hanzi vakazoti iwe mutumwa wake. Chechi yemuOld Testament yaizviziva kuti munhu nemunhu ane guardian angel inomuchengeta. Mainzwa here nyaya? Ane guardian angel inodi yaMwari. Saka kana aine guardian angel inomuchengeta, kureva kuti naSatani anoisawo guardian angel dzake dzekukurasisa kuti usapona. Ndenda kuti mavhesi ekupedzisira nditi, but ngandingokupai rekupedzisira. Matthew 18 verse 10. Matthew 18 verse 10. Iri kutiyo panapa. Chenjerai kuti murege kuzvidza mumwe wevadikava, nekuti ndinoti kwamuri, kudenga vatumwa vavo vanosona misi yose chiso chaBaba vangu vari kudenga. Hanzi chinosiyana vana vadiki nevanhu vakuru. Maguardian angels evana every day padzinoenda kunorekodha kudenga paya, hanzi dzevana dzinotoita kakuonererwa, dzisati dzadzoka dzinobva dzanoti mvee nepamberi pechigaro chaMwari. Dzinenge dzichitira kuti dzibvunzwe kuti Natasha ari sei, Rumbe ari sei. Dzobva dzataura kuti ari right, kaswera kachitamba zvakanaka, bhabhai ndakudzokera. Saka kana vana dzichiona chiso chaMwari every day, ko dzevakuru dzese every day dzinoenda kudenga. But inenge yekuti ripoti inenge ine ngirozi dzevakuru, idzo dzagara mukusikwa kwadzo hadzidi kupomera. Saka dzinonorekodha mukunzwa here vateereri. Saka kuti dzisabvunzwe kuti baba nhingi vari sei, inotongoti bheta ndirekodhe nditize. Because ikamirira kubvunzwa vateereri, inenge yakuita kunge iri kupomera. Because inobva yabvunzwa kuti vaswera sei, kuti itsanangura kuti pavavhura laptop yavo zvinhu zvacho zveengwaji hazviite, because inopedzisira kuita kunge zvinonzi iri kuacusa baba. Yeti dzaMwari hanzi hadzidi. Saka inoona kuti zviri nani ndingorekodha ndobva ndarova pasi. But dzevana kana dzarekodha manje, dzinotomboonererwa dzichimbeyambeya ipapo kuti dzinzi naMwari, tiudze Rumbe ari sei. But she's doing fine, ari kuita zvakanaka. This is about angels. Ndo zviri Ngirozi vateereri. Dai maramba muinesu pazvirongwa zvinoteera. Ndoda kukupai nhare, in case pana ane mibvunzo, mugone kuzofona ipapo, tinokubatsirai nemibvunzo yenyu. Kana kuti munoona vanopinda sangano reSeventh Day Adventist vanogara padhuze nemi, endai nemibvunzo yenyu kwavari, vanosvitsa mibvunzo iyo kwatiri. Kana kufona kana kuisa maSMS kana WhatsApp panhamba dzinotevera 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Toda kutendai vateereri, ngatibatanei muzvirongwa zvinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe. Tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo
kune mwinga